Takarira pekuti takati kudzokere kuvakuru venyu tonzwa zvichabuda ikoko zvichaprofitwa maererano nenyaya yemwana wenyu kufunga zviripo. Nyaya iyi vakomana tikazoti ngaiende nokuti vakati tinotenda muchitendero chedu kunyika kwanga vabvako vakati titotenda muchitendero chani chemuchechi medu tikati ayodzokerai kukereke kwenyu munoshandirwa ikoko zvabuda ikoko ndo zvatichashandisa mudare rine. Ndofunga vakadzokerako kanga nemusangano wavo wavanoita musi wa5 June tikatana namutumwa wakati ngavauye tikatumira vanhu vedu vairi vakaenda notimiririra vachinyora zvikuti asi zvikutaura asi ndofunga timakanyora kandi makapuwa zvii mashandisa munyori wavo. Alright, ikatipuwe zvakabuda pavakafamba. Muria Chief Bushu, Mashonaland Central, Shamva. Dare yakaitwa musi wa5 June 2005. Muprofita 2025. Takapuwa vaprofita vanokwana kuita 40. Saka tichakupa isezvo maprofitira avakaita kubva pamuprofita 1. Takatanga nenguva dza 11:30 usiku kasvika iwayo. Saka tinotenda kuti dare redu rakaunzi vaitwa vaprofita takaona sokuti hapana chitsotsi chakaitwa nokuti vaprofita vaibva kwavaibva vachiuya kwatinenge tigere vachiuya vachitiprofita vasina wavasangana naye nokuti takanga tiri panzvimbo imwe chete. Saka muprofita wokutanga anonzi Aaron Mpopo anobva pakereke inonzi Pasika wokugoera akaprofita achiti Mwari wati pane mhepo yengozi pane mwana anobudirwa. Takati kwete, takabva tapindura takati hapana zvakadarwa hatisi kutsvaga izvozvo nokuti taidaira pano zvatiri kutsvaga chinangwa chataiendera. Takaona sokuti haana zvaakatiudza. Muprofita wechipiri anonzi Aaron Chitsuku anobva kugocha imomo pakereke inonzi Nyamhanza akati Mwari akati ana chiyangwa ane mhepo inobudira paari yekuti anofirwa nemwana ana chiyangwa akati hongu. Akati pane mhepo yatete inobudira paari mhepo iyoyo pakupedzisira ichazopedzisira yakuita zvouroyi ana akati kwete. Takaenda pamuprofita wechitatu ainzi Joseph Dzimwe wepakereke wepabocha ipapo akati mongo chirega isona masita atingofamba ine kuti muprofita wechitatu onaiti muprofita wechitatu iye munyori wacho akabva atongonyora kuti hapana zvatinganyore kuti hakuna chari kuona chinobuda. Muprofita wechipfuwa anonzi Simon Marangi asonda kutaura zita. Mwari ati ndapuwa kupumhana pakati pevanhu vaviri. Pane vanhu vaviri mukadzi nomurume vari kupumha. Ndezvo zviro kwazvo. Nechepamberi apo pachazouyazve rimwe dare rakaita seiri. Pachaitika chiratidzo chokuti munhu uyu ari kupomerwa murume uyu achadonha nomuromo. Ndopachatangira dare iroro. Ndobva taenda pano mumwe muprofita zvakare akati Mwari zvimwe zvose zvimunyori akaona sokuti zvasina maturo maprofitirwa aiita ndakujamba ndoenda panhamba 12 pano muprofita akazoti profita zvatakatenderana tose sedare redu ranga ripa. Muprofita akangosvika akati kuungana kwamaita kuti muri kutsvaka mwana mupenyu. Maiva pachitsividzo mwana uyu akatorwa pachitsividzo pamaiva pane mhepo yakamutora pachitsividzo ipapo. Mhepo iyi ndo yakamuendesa pachitsividzo. Asi endai munogara semhuri
makagara pasi mwana yeye achabuda tose takati hongu ndo zvatafambira. Muprofita wechi13 anonzi Edina, sorry andichataura zita, muprofita wechikadzi akati pane munhu akaromba nemushonga wenjuzu, zvino mhepo yenjuzu iyi ndo yakatora mwana uyu. Asi chandirokuudzai ndechekuti mwana uyu mupenyu, ndokutaura kwaakaita muprofita iyeyo. Kwabva kwazoita mumwe wokupedzisira wechi15 iye akarasika zvachose, saka hatina zvokuverenga zvakakwana zvatingakupei paari. Saka semutemo wavo wechiprofita chavo, pano kunozoendwa kwokupedzisira kwomutumwa anozovheta zviprofita zvese izvi. Azovheta kwokupedzisira zviprofita izvi zvamuri kuona zviviri zvakamakwa apa neredhi izvi, ndo zvaakati tishande nazvo. Zvomuprofita akati mhepo yakatora mwana pachitsividzo, nemhepo nechimwe chiprofita icho chomukadzi uyu chakamakwa nechitsvuku chakanzi mwana akatorwa nenjuzu, ndo zvakaprofitwa zvakanzi tigoshanda nazvo. Nechimwe chiprofita chechi4 ichi chamuri kuona chakamakwa nebhuruu apa chakanzi pachazoita zvedare rimwe richazovapozve, pachazobuda chiratidzo ichi kana chinge tazoedza zvose izvi zvakataurwa nomuprofita zvakaramba. Asi mutumwa uyu akatisimbisa kuti munozodzoka kana pane zvaitwa kuti mwana awanika here kana kuti asina kuwanika, tozodzokazve muna Julai. Saka ndo zvatakawana pakufamba kwedu pamwedzi. Ana Moswa pachiprofita ana Moswa pachiprofita akawanikwa kuti haana paataura. Pachiprofita amai havana Moswa. Tikutedza tsika yavakati vese vanotenda. Pachiprofita chekuchechi kwavo amai ane Moswa here? Havana Moswa. Handizvozvo? Nzvimbo madzimambo handindizvozvo. Nokuti kana panzi njuzu vakureva kuti pane tsika yatinopawo kuti tiite isusu tichibatsirana, ndizvozvo. Chimbogara henyu mashure chakudaidza iwo hauna Moswa, amai havana Moswa. Mazvinzi wakavaridze mwana handi ndo chitendero chenyu chamunotenda kwachirera. Ndakatobva kumusha kundine zvakabatiwa namutumwa, ndizvo zvandatonga kuti ungana semhuri. Maungana semhuri mouya mobudisirwa mwana wenyu naJuwere Chiwenga. Saka ini ndo zvatakabva kuzvine chiprofita chakati muzodzokerazve kubocha. Saka ndinotenderana here nemaminitsi averengwa muno? Mamuri pere kwakaendwa kubocha? Kubocha ini ndakazondotorwa kumusha ndikauya. Teererai baba, ndofunga tine vavhangeri varimo. Mune vavhangeri vechechi vari muno here? Kuti pane pakataurwa here zvaJoel varimo? Ndevapi? Sumukaitoni vavhangeri uyai. Chikumbiro chavo vakanga vasina kutenderwa kuti vapinde mudare nomutemo wavo wechechi, asi vati makamera ndaasavaburitse, varambe vakangoburitsa avabetse kuitira kuti ava vasazoonekwa kuchechi kwavo. Vanogona kutaura havo variko. Vakamira kwavari. Musatenderedza makamera inge atarise kwandiri. Mavhangeri ndinokumbira musaise makamera. Ende uyai kusaiti kwavo. Uyai. Musavatore please. Avaisa chikumbiro ngatizwi. Kamera yako haina kuvanongedzera kachama. Vavhangeri pane zvaverengwa apa, pane zvamunoda kubvisa here kana zvamunoda kuwedzera? Zvakaverengwa apa ndizvo zvakabuda here pachiprofita chese chakaitwa kumuriko? Ndizvozvo. Joel akaonekwa nemhosva here? Hapana akabatwa. Tinoda kugadzisa ukama ndo nebasa. Manzwa kababa. Imimi makaenda here kubocha? Kubocha ndakanotorwa kumusha ndikaenda kubocha. Zvaverengwa apa mutenderana nazvo here? Dai ndakona kubvisa hangu panzi mutumwa wakaprofita kuti vanonopuwa mwana
ndio mazvinzwa here avo Alright, mukuru wangu, ndimurudzi wemwana ke. Zvaveringwa apa mukugutsikana nazvo. zvinongosava pakutogutsa pakuti maprofiti hwatatakaitwa kumashure Mati? zvatatakamboprofitwa kumashure nezvanhasi zvasiyana. Zemene yenyu ndimakakumbira zemene. Takudzorere kuchechi yamunotenda nezvayo. Ndozvabuda kaizvo. Mamuripo ke. Tatiripo asi kuti takanzi kana tisina kugutsikana isi hatina kugutsikana nazvo. Hamuna kugutsikana nazvo. Ndinokutenderai kuti muchienda kwamunoda. Kasi pari zvino uyu murume uyu nemudzimai vakava namhosva. Ndanga ndichifungidzira kuti taada kuita chinhu chimwe chete kusanana tigarai kumashure kuti imi kana mapedza nokuti zvinhu izvi kana zvanzi injuzi kana kuti pane zvakaitika kwaari zvakuda varidzi venzvimbo isusu kuti kubatsirai. Kasi mimi kana musina kugutsikana mucharamba muchitenderera. Ndimi munoramba time iyi ichienda. Imi michiendai kwamunoda. Asi isusu takuti isusu mukomana uyu pari zvino haana mhosva. Kana makuenda ndokutenderai nokuti ndimi padambudziko. Saka ndinonzwisisa chaizvo kuti munofanira kubatsirikana kwamunoda kuenda kwacho. Kasi pari zvino uyu mukomana uyu haana mhosva. Vavhangeri mukomana haana chi haana mhosva. Ndaibvunza kuti ada kuita dare rimwe chete kuti tibatsirane kuti mwana uyu utasi. Kasi apa kana vane pfungwa dzavo dzavanadzo ndemuridzi wemwana hatina dzimwe pfungwa dzatinogona kuisa pamusoro pomutumbo umwe munhu. Vanoenda unoita sei? Vanoenda achiamwa pamusoro imamo isusu hatisi kuramba kuti mutibatsire sekuti bepa iro kana musina kugutsikana kunyika makabva makafamba tandisiko makauya nezvamukafamba nazvo makasvika muno mudare makati mimi tikakupai futi mukana tikati munogutsikana nechitendero chenyu. Chitendero chedu isusu tidagara panapa ndinoenda kuchivanhu ndinoenda kumaprofita. Kasi maprofita azara ndematsotsi. Ndosaka mukuru wenyaya imaka chiprofita. Vamwe vanofunga kuti anozwa mweya iye vachirota. Nyepe. Saka isa tinoda kushanda nevanoshandika navo. Vechitsotsi ayo hatiko iko. Tinoda kuvaexpose kuti tisavazi vasapinde muvanhu vasakukanganisa. Saka mukamida kuenda munoenda tikurambidzei. Kasi mukomana una mhosva. Amai hamuna mhosva. Taura chinzwa. Gare zvinhu pasauro. Kutumwa vakazoti kana matedzera process yakanyorwa ese mwana kana asina kubuda unofanira kuzodzoka pade wanu wenyu kubva nekuna chief chidzoka kuocha pajuly ndomamwe mazwi ati tinenge taane vamwe zviri kunze kana vasina kugutsikana tinoita ava nevamwe vanobva kuDRC nevamwe vanobva kupi vasingazive nyaya dzemuno. Ndokunge zvamataurirwa nomuprofita uyu zvisina kuita zvinava vari kuzviramba ka zvamuri kuvabatsira pamwe vane imwe dzoro. Aiwa ndizvo zvomunhu kana achitsvaga anotsvaga nemugati. Inyaya yemwana. Saka tinoda kuti munhu achase vatendi. Pamusoro imo ina hangu hatina mashoko akawanda basi handisi kunyanya kusana nazvo nokuti ndo zvakabuda pachiprofita chechikwenu. Asi ndinozvitenda kuti pakupedzisira pane chiprofita chataurwa kuti pachazova nerimwe darizve nechepamberi apo hani machirwa mese. Saka zvese zviprofita izvi tinozvitenda rimwe dare mambo futi mucharidi muchariona. Hatizivi kuti rine riri rachiyango here kana rare umwe munhu kana rare tatenda. Kasi dai ndaiziva zviri kumberi ndaiga ndakuudza kuti zvirikuuya rakamira zvakadai. Ndosaka takakuisai maprofita nekuti pane panokumira mambo. Saka wasunungurwa shamai. Imi mukamuda kubatsirikana mouya togara pasi totoronga. Ndozvamawira kubva kumusha baba. Kuti muzukuru akunze kuwanika handizvozvo. Kushanda chiprofita chekumashure asi takushandira chiri chiprofita chaiyo zvinezvi manzwisisiro anogona kusiyana asi vakanzi chiprofita chakati vana hamandisha vanogara semhuri yavo. Kana vagara semhuri yavo mweya wangu wataurwa uya kunzi wenjuzi uya uya wakanzi kana vakogara mwana anofanira kudzoka ega kana sekitari chiwirana zvakanzi anouya anzasi muchivabatsira imi varidzi venzvimbo muvaridzi wenzvimbo uripo muripo nokuti ndiri kunoziva zvokwenyu zvokwenyu. Asi kana izvi zvisina kubuda kuti mwana abuda ndopakanzi sekitari mudzoke kujuly then ndopatichazoita process
yekuti toenda pane rimwe dare rechingadi rechipiri, asi chimbonoshanda nezviprofita zvipi then kana mwana asina kubuda ura kuti takuinda pane rimwe danho rechipiri, ndopakanzi chifi tokumbira kuti mudzoke futi pajuly, asi kana mwana abuda zvoreva kuti hapana nidi yekuti tinodzokera profita chinoda kuzwa kuti chokwadi chamakatipa ndo chaitika. Tinoregerere kodzokera kwemwana nokusabuda kwake munodzoka muchitizivisa. Imimi amandishi ndikuti isusu tofanira kubatsirikana. Chiprofita chakati kuti imimi mhuri garai pasi ndizvozvo. Ndoachifunze ndoswa makunonoita. Zvekuti tikaramba chikuperesana nezviri kuitika panapa kacho asiri izvo. Ende munogara pasi. Ndimi baba mukomana. Munogara kusa ndinda sara saka ndimi makafika pachiro baba. Ndemugara pasi mu. Tinokubatsira izvo. Ndemugara pasi. Pari zvino mukomana ana mosva. Takatouya tisi. Makatouya mese. Chena mugara pasi kuya amanzi tanga maona mambo. Makazi gara pasi semuri. Andizvo chisumuka yenyu. Anengada kundiona moyo kuseri tutaura. Chakapini. Wabva kuprofita makafugara pasi semuri seshoko ramuya mutoedza ratataura. Kuti ende mugara pasi. Titanye kufungwa chinhasi. Tenye kuti mwana akase akadzoka. Takatogara pasi isu pachedu kuitira kuti kana touya kuno tichizenge tasvitse sezvo tiri pano tinenge takune chimwe chiratidzo chokuona kuuya kwomwana. Mwana kana muchipopotedzana musina kuwirirana mese semhuri makabatana kamwana. Ndikumbirawo kuti muuye titaure tiri kuseri tingadyire nguva dare rakazara nhasi nai. Tibatsirane imimi semhuri mouya ava vachirega kuvapinza mumhuri wacheneswa kai kasiva munhu chai anyaiza handiri kunzwa kuchinesa nevaisa mandaida kungobvunza ndepekuti pavanzi achazodzoka ndicharamba ndichikupinda futi iwewe chimbomira tite nyaya dzavo kana zvichida iwewe tinongosamonwa dare ndondokusamona chandaingokumbira vanhu chokuti ava vanhu vanga vatsvage mwana kuite kutsvaga sezvavakuita kuti havasi panguva yekuti vabatsirane chiyangwa ndakupa mukana handa kuti rasika wakurasika mwe munhu ukazokutaura chifika wachengeta pahana pako wotarisa zvokutaurika izvi kana mwana kaazobuda ndopaunozotaura ungofanika munhu usina njere kumusoro mamba akutaura kuti iwe uri safe umwe wachireka kupinda mambo tumirira zvinoda kuzouya mangwana iri saka wakuda kuzvinyangadza maita basa mureko chiyango chinodiwa kusapotana nai mukuipa nekunaka kwazo sapotanai zvimwe chete nemuri munosapotana kusvika zvinhu zvanaka zvose uyu mwana uyu akauya pachiyango muri wachiyango yakagara pasi akauya akati ana baba ndoda kuti ndichemunhu pambe kwenyu saka kana kuri kuenda patashi kana kuri kuenda kupinida saka ana baba sabhuku vakati pamuri kutinyepera kuti mapurisa hamuna kuenda vakaenda kumapurisa vakati peti oraiti maita basa tikakupai mukana dare rinorasika chiendai kudzimba varume